Mfano wangu swasika hapa watogona. Ndada tobuda. Ngore mamuna tobuda. Amata mwangu tusala igabati. Asana na kure kwanyanya. Mfano wangu hapa wakasharuza. Tundinde sele kuone. Mimi ngakona kunyisa. Basharuza mfano wangu. Ndili. Kadali. Iji vindikiti. Tuka test. Wewe pinga. Moja tete mi. Chicha moja mes. Ndio madam. Nina ndisimkatere kada. Ndukuru wakuja hapa simkatere. Labda kamba na hapa. Sasa ndo jaira ndo zvaunzira mningi unangotuzotora sina basa. Kala tsoona. Unazoona chi? Asa korora tauskundiona kabasa kada. Ausikundiona ndisimkatere. Neba mimi. Andisimkatere. Kumpere. Kuda kuti ndizokumpere. Ndipatanga nenyaya kuti anzikana mai guru mami mutakakunda. Ndipatanga kuda kubatsira imba yangu pamini. Asa ndibata kana. Kana ndisimkatere kuroti zvose izvi zvomukadzere. I fight. Zvangari kumberi. Kuti ndingozokomenda hangu mukadzi waBlast. Zvangari kumberi. Mwana wangu wangu. But lazima ndamuza cheti kunzaka baby. Sorry. Ndenge choti mukadzi wombana wangu. Mukadzi wangu. Iwewe akakutarisa. Uri mukadzi wake. Saka chamoja kimete ikadzi. Aiwa kutongoonesa kuti nini vave nekufarira kuti agamuchira dai maita muchichinja nyaya yenyu Blast kunzi iyi nyaya iyi inogona kubata-bata vakawanda because uyu yangu nanga ngasingadi anyway it's fine ozavambana wangu vanapa panapa ndikorama zvakanaka unoona vari kugara panapa pakashata mukadzi wandiri kugara naye anogara pasera paopposite apo toti next door ndotinatozwisisa mukadzi uyu anouya pano aitaura namadhamu achisausame firiji ndendisipo pana kwachi ndendiri kubva wako ndichimwa ndichiita sei but the more ndosvika pana pano arumba machana nyaya yangu apedza raini rese mukadzi apedza vamwe akutaura nyaya kwari anyaya chaicho kuti apedza raini rese rinoiri kupedza chirudziko naini Blast unoona zvinoitika mupanhau Blast kwese kwaenda ngosvika pasvika mariro saka pa vanhu vanorova kuti sisi vangu vanoroya ndivari kupedza vanhu raini rino rese ngazvo zvakaoma ndakutonovaudza hai baba liseniwe kana ndisipo zvamusingambomiriwo mugadheni magadheni anoda kumiramirwa zvanindo patinowana mari dzache papa ndinenge ndiri bhizi nemombe zviplazi basa rekumunda zveya ndizowani nguva yekutoti ndiitezvo haizvo zvinonetsa baba nekuti mombe yakauya iyaye inoda kuti mupote muchiitarisa zvakasimba zvipfuwo zvobiwa mazuva ano mombe iri kujaira nemedicine chatova kutosimba zvei so zvino chatova kutochera nedzimwe saka kana panoda kutomutyana kutomuvhunduka zvanosa ane ila chibhokisi kairumba hamune chiseve ndatombozisi chiseve chacho ndeche mhuka here kana kuti ndeche vanhu samurova kuti time totombotodambura kana mapisi evanhu vachigona kuisa muchilanchi chamuri kutaura chirumba zvinoitika ndezvekuti sezvewauya nhasi mupana wangu ari doki mai manje vanopinda doi vachivinga chilanchi chavo havana chavo chinoraramba kunze kosai tinonosai wavo musavi chete ndobnoraramba lunch box yavo hairarumba vana vavo havararumba zvandombonzwa pamusoro pebaba mukati akusizvavo izvozvo ini Blast napamba pachino pakadaika ini pano handingarari nhasi no mira wakadai ndoryiwa iende kubatsira mupana wangu sezvo nhasi wauya namainini kudai haukakoyendi kungoenda inini toda kuti kauzozoryiwa vari mainini no vanhu pakadai lazim ungarara pakadai bebi gore rinouya tichiwedzera chipano uyuzve liseniwo unenge ari kuchikoro saka hamotongomirana sisi zvandanzwa zvichitaurwa panext door apo zvezvi hanzi ndimi mapedza raini rese rinori ini hanzi imimi saka ndinogara zvenevavakidzani vasingandirindi anditomboziva kuti chii ezvo wai vanhu vachitaura zvakadai tsana kana ninotsano zvato ndikatyamadzawe hai zvagara tinongogarisana navo vanhavo hapana kuwirirana muraini hapana mutono wangu kungogara asi ndandagara muchida unotora lanji yangu ukoko regai ndinongonozviwira zviri nani sisi chinoitika ndechekuti kana inini ndichikura ndichirerwa kwandairi waza ndakakura kwambuya vanhu vanoziva ndakakurira inini ukoko vanoroya asi vanoroya veukama ukaona ndasina ukama ini hakuroi pacha ndakutya inini
mukadzi wangu asikuita kana nhuchi kuwanza pere nemi Sabodi mungarwe wani yo asina ukamani nancha. inini zanoda kufungidzira kudaro asi havakugoni aiona uchichisio iwewe mwana wangu avachauya iwe mukadzi wangu ichapulani vanhu vadya tozotangira ipapo musazotibikira kachilanchi chamaivenera mbuzi iya ndakatenga iya saka imimi tsano manga matitodiwo navo vanhu zvamanga maonawo vadai apa tsano kutoendako tinonzwa kuti nyaya cheka ya vandawo vingu saka imimi hamuna bhemberesa because kune varume vaviri handifungi kana zvambaripo chero nesilasha handei tinovaona tsa iwe madhamu asingapedzi kubika hanzichi anoibva kutonakirwa nechilanchi chemamutambo taure chinachishashiya nyazechinetsa ozi Chisvike. svika yenyu Maswera here pamba pano. sakanaka isosere Maita zvavaripo here. maita pezi varimo mba vava vachimbobikira vaenzi vangu Ndakavinga hangu lanji yangu yeusavi. madhamu muri kudiwa Maswera. Ndandauya kotora lanji yangu yeusavi. matogona nekuti magetsi ombononga ngakuperawo Pana kuipa mwana mai wakambobatsira. Utotendawo totenda. angakutopera naida chokudai mwana wangu okay yablastobes pano ndei ndoda kuti muzivane navamamai mukufamba umu munosangana une dambudziko kana vane dambudziko vanoda rubatsiro kwavo nainini ava mai ava vanogara paseri muvakidzani wedu maka pano patinogara zvakanaka navo hatina kana ichokwadi ndomunzima mutauro vapedza vanhu raini rese rino Ezo. Mwari wangu. Hai varozvi. Kupedza vanhu sezvi.